Muhlanguleni, Makondo Village. Look at this. Apa panonzi pan. Chiti udzai. Dr. Makondo. Nanairai. Toda kudadira vanhu. Oh my god. Iwi, unozodei. Luku ndati. Honai homwari. Tarirai kumusha uku. Jesu, am I recording? Yes, I am. Iwe. Uvwadaiwo. Uku ndekwani uku. Baba Fani Makondo. Hande icho. Iwi. Zona red roof hande. Apa ndepanapa. Baba Surface. Uzvona guys, crescent for the people. Apo. Iro garage iro. Baba crisis. Clydius. Toenda apo. Pakansala kaverisa ako karapo kuseri. Unozodei pakansala vane order. Mozviona tese icho ndechekukohwa here. Hamudi zvekupura nemaoko. Kansala nda zvino. Uri ukwapa. Baba Promi vakadzvara mhiripiri. Hande uko. Aumana guys, ndakangokuradzidzai kuti kune vamwe vanhu. Right, apa ndipanapo. Baba Catholic. Makondo futi. Apa pasasi apo ke apo pakondo. Hayi kwa garden ndiani? Garden ndiana mai. Uko ndikwa kansela apa ndipani pa white apo. Silos. Ko kuseri uko. Kuseri ndokwa Baba Pias. Makondo. The Makondo line guys apa. Ndikwa Baba Albert. Pamasura apa. Ko apo. Ndikwa Baba Silos same line ndakudzoka futi apa ndo pamai. No magichena ana mai apa pana. Alright guys. Gagi. Ana kudzaka magogo kurisei. Ngoti shura zvakadi. Ko apa une chemwezi. Baba Magonyeti. Magonyeti. Ndo vari ku blue vari ku red roof. Apa ndo panani zviya? Ndo patati nepa Silos. Hapo Silos. Ndo yakasheka. Alright. Baba Tenga. Apa baba ndepenyu kaima. Apa jirawo. Baba Matenga. Manje madhaka ari kundikanganisira dzimba dzangu manje. Apa papa neka garden. Muzviona garden dead. Iyo ndipekubikira kana pebrai. Uyo kufungira ibra okubikira. Wavakatenga loan yepaBotswana South Africa yarare iwe. Kumusha uko. Tasaone loan yacho. Udewo soko teseonapo. Ndo pakaperera sarungano. Icho tasa view. How do you unozonzwa kuti Mwari? Line crescent 2 street straight of the Makondo. Yes. Hakuna munhu unodiwa kuzokwa Makondo. Yeah. Ko ndikauya. Atokupa kuseri. Kuseri kuzikwanisirini kusina imimi. Atenga tiriposo. Dandawa nenyota maiwe. Yeah. Kaziki. Ndivyo. Zimota zve. Amborione. Zvakarongeka. Zvine odza. Kumusha kwavamwano. Iyo guys muione. Kumusha. Kumusha kwamunoonawo guys. This is the village of Makondo. Aya. Akaferisa. Novhiri. Taenda nesimple. Kunotsvaga zvikanzi ngarisiwe rakadaiwo so. Rakajegera. Kazota bra zviri kulika muzasi mumwe. Chanzwa chimota ichi guys. Todero ringo racho pamwe rakutopera mweya zvayo.
pakaipa kungoti cross check. Right. Hatizotoriri pese pese but order. Oh, kumusha uko mavhiriji 2 vandisatora muhumhangu asi katova tava mubhedha gaizi zvese what. Right. Kumusha kwakarongeka. Iyo bhedhi yangu yandakatovata iyo. Right. Musha uko masofa ese handi huku chete ndo dzinozongototera pese pese asi zvajesu dari bhiga crescendi kese hakuna munhu unofanira kuti kune mumwe munhu unoroya nekuti unonga wakapuwa lendi yako woti hanzi vaka ipapo ndo zvandadida kuno. Yakanaka imbe yakayatsoisa kudhuze nekurodhi mbeke change zviri kompauzara kunzi ukasavaka tinokubudisa muraini ndo zvamunoita. Iri gadheni ravo ndofunge kwakusadi munhu asina kana order kuno. Taura kuda kudzikisa raini pasi. Raini rinofanira kuramba richimenteneka kutsoka semwe kwakarongeka hanzi inonzi status quo. Ndinoda kutopesana nasatapira apa nepanapa livi uyu munhu wanero yakadhirika vatotanga umwe musha uyu anga uda kukoperawo zvamakaita ka manje ane raini here makondo atopera. Saka ini ndikati ndoda kuya kuno mondo ndipira kuzhoko uko da uko ero kune mhuka uko ndokumwe kune senda kwanzi ndochi Township ndo pakutangira Township idzimba Chiredzi states mastenzi echiredzi. Imi kwenya kuchatombosvikiki because makazvigadzirira street chete kudaro. Avo ndo vakuchigadzirirwa manje. Nyangwe vakada kusvika inenge yava regularization. Alright. Vachitevedzera zvatakaita izvi. Because pane mozvona chimwe chandaona kunoku futi matrakita asona ipo matrakita vari kutoshanda uchotenga. Vari kutenga hapana chokupiwa. Hapana chokupiwa nizve. Apa ndo patata kurasikira sura. Chinopiwa kuno presidential increase. Mwe zvese kuzvishanda. Apa ndepe munhu era. Ichechi. Ichechi iri kukundikana. Ichechi. Ndoti yechi. Blessed Hope. Ngoko kukumbomira uko kuda kuzama kukopera makondo. Havana zvigona here? Vanenge vachazvigona. Vari kumbozama? Vari kuzama. Kuoneka. Right, apa tochida kubakos for the people. What wanna bakos? Bakos, Muhlanguleni bakos. The old structures of the Muhlanguleni. Yes. Muhlanguleni. This is the bakos which is done every Thursday. Ona ngoro dzopaka parking ngoro dzemadhongi modzoni. Parks. Ona. Bakos reswe test. Scroll kana munoshina koi kumadoro kwa kuti meeting kumadoro. Mayuthi mashini che then kunjanji. Sango border post railway line. Oh, even.